advocate fadza Mahere aiwa vopraiziwa, advocate fadza Mahere aiwa mbiri zvamuziva kuti aiwa ndiye one of the guys vanofighta against the regime. Kuti mukanzwa kuti aiwa the regime kune munhu abatwa neBP kana kuti collapse ne stress, aiwa inenge kunzidzwa nevanhu ava vanoda kuti ona Mahere vanotaura chokwadi sezvachiri. Sandapinda mashoko atiri kuona Mahere ari kupana pachipraiziwa aiwa nekubata kwaanoita achida change munyika yeZimbabwe. Ndokuti subscribe, like, turn on the bell icon. Tipinda munomo igomchinzi meet Fadza Mahere, a beacon of legal excellence and political leadership. Fadza Mahere, Advocate Mahere, a distinguished trial lawyer and former member of parliament in Zimbabwe, is renowned for her impactful contributions to constitutional law and public leadership. With over 15 years of experience, Fadza Mahere has championed critical issues in the Constitutional Court, including the right to dual citizenship, privacy rights, and fair labor standards. Her work as an amicus curiae and on various legal committees underscores her commitment to justice and human rights. On 24 August 2024, Fadza shared her invaluable insights at our East Africa Public Leadership Program, Leadership by Design Seminar, where she led a fireside chat on difficult decision making. Her discussion with Natasha Kimani offered profound perspectives on navigating complex leadership challenges and making tough choices in the realm of public service. Fadza's journey is a testament to her dedication to ethical leadership and democratic values, making her an inspiring figure in the fight for justice and good governance. Thomas Kwatokona Fadza Mahere ari kuyachipraiziwa panapa aiwa nevakomana veku East Africa. Noda kuti aiwa vakainvolva kuti vakawana nguva naye, vakaona kuti aiwa zvinhu zvaitaura kana maideas aipa anoratidza kuti aiwa this lady she's knowledge, she's learned. Zvakataona kuti vari kuyachipraisa vachiti aiwa munyika yeZimbabwe aiwa we have got a dynamite. Mukanyasa kushandisa vanhu ava vanyasa kumirira marights evanhu uye vanyasa kuti nyika dzibudirire. Vanoposta mapictures amuri kuona kuti aiwa ya zvinonyasa kutaurika kuti aiwa uyu munhu uyu nyangwe zvaitaura aitaura zvine musoro. Mbudza mafungiro enyu muri kudiwa pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe, like, and turn on the bell icon.